But boys, mnombozere kuti munovenga zvenyu ZANU-PF. But hapa kubacho yakatipinza kumana. Mnombozere kuti dai nyika yedu yakanaka tisito ndakana mapassport. But inini hangu kubacho ZANU-PF chandinoifarira. Yakaita ndiende kuTanzania ndakatonosvira munhu wekuTanzania. Vevechi salama leko mamuslim wewe. Ndakabvako ndakasvira vemuno mamasouth african. Matosa nemakarati ndakasvira futi vanhu vepazambia apo manambia handimaona ndezvi tichatozopedzera ndandasirira nepamozambique apo hapo kudrc yangu handina zvandakazoita zvangu but munombozere kuti dai kuri kunzi zvinhu zvazvakanaka taingosvira vanhu vekumhondoro otonzi watotamba international game taingogara ichingotamba malocal games zvenezvo yatotambawo mainternational games akawanda zvisingaite pamwe pacho ipapo tofanira kutombozvitenda boys tofanira kumboitenda ZANU-PF yakadhakwa zvayo but pamwe pacho tofanira kuitenda aka kanenge aitorya mboro yacho kurya mboro iwe arani wacho baba wacho hausati wamboryiwa mboro iko mwana kakutorya mboro kanga achitokuona vachiona tv kachitokuona kutoti mudhara uyu unenge ane mboro diki pane mufesi wangu kanenge achitokukombeya zviri musorosoro 15 years kanenge achitorya mboro kutoigarira mboro ya chichiti fuck me put it harder fuck hit me zvose wezo ukarova kadaro ende futi iwopo unozodiscover ka kane kakwirwa kana ka 50 ya mhate yashama so kanenge achifamba mhate yakashama iwobva kandoseka kanenge achitoti kachikwirwa nemuruchinda wacho kakanenge achitorohwa mambama matakaya mambama fuck me yes kunzi mbama twa kana kumbodzipwa choking yeye kombonyudzwa mumvura tachikwirwa ya kwonzi munyumvura cho kakuda kufenda sokobva kabudiswa mumvura ya kwonzi fuck me Yehovha watozo iwe ndoponotora shamu akatoinzwi shamu yacho bozi kane titwa zviri worse nemuchinda mai kakazobatwa na oga oga anenge ane mboro inenge yakaita seruoko rwako ya ogare chipinza bichana mbichana kachishinyirira batai ototsvaka imwe strategy amaoti kuti mwana wangu ndazviziva wangu mukadzi mukuru vanhu achikumbirawo kuti usazozvitawo pachina usazozvita kwirwa wakawandawo mukadzi mukuru but chikwirwa wakawanda ya aya ende pane mama ma 15 years ka ane mazi muviri wokuti nokukati zimai itozi 15 apa rakatonzwa nemboro haanokwira kani munhu anokwira haana fani ende 2 minutes ka ndakaona passenger city mwemuchinda andakati iri ndodzungu vakagara muzvimaloni izvi musikana aida tokwira pamusoro vabva kubasa musikana aida tokwira pamusoro pemuchinda pamaloni ndikatomana vanhu avade vachimbozva kuti vanhu vangani vari kuvaona ka pazvakazorama nonga muchinda mboro yake yanga iri diki because aida kukwira akagara pasi supaloni musikana akazama kuenda pamusoro hameno chii chakatadzisa ipapa because ndandakatomirawo ndichitarisawo and I know kuti takatowanda but akayamba kupinda hameno kuti yakaramba sei kupinda saka munhu andochekwa abva kubasa woenda kumba anenge atova bo